nyaya yakubata isei? Ina kundiitira zvakanaka because ndasingatomboziva kuti akupinda chechi mukomana. Ndazotongonzwawo ndapanapa kuti ndo chechi yanga akupinda. Zvikunzi anga ane nguva yakadi achipinda chechi? Anzi 1 week. Anga ane makore mangana kuberekwa? Anga ni 26. 26. Tiri kuona paine mudzimai panapa, vanga vane mhuri yakakura zvakadii? Vane mwana 1. Ichigaradziwa maruva yayo mudimai. Saka kudaro kwakatati vanzi sapakazotsvaga vakomana venzi pasaenda togaradziwa pamberi. Kusashanza kuti kwazobatsira mubama yavo. Ndokupinda kwakaita vakomana ava mumvura. Inotogaradziwa iri. Pakapinda iye mumwe wake nemuprofiti. Vakuenda vari 3. Vakapinda kudaro. Vakasvika muri zvabata garadziwa iri. Pakuti vachitenga vachidzoka. Vakomana vakabva ngonyura ka1 profita pabuda vaenda. Kwavasara mumvura. Zvekujorodhana zvachiitwa pana chiitiko icho chakaitika ndichiona kuti zvokuudziwa ndakati naimo ndakachedza 1 mukomana wangu ari 4 kunze muprofita mukati ndakati chamwari yakunewe ona zvamukuti hatitenderi chiwati ndiri pakati pokutaura nomukomana uyu ndakauya kubayiwa pfuma apa inini bakatwa nomuprofita aitivisa vakadzi mani ndakati kounibayira pakati unondiziva here zvandiri handiri iye akati unonzi chitenda here ndakaenda kuona chitenda ndakaenda kumuona sabhuku wacho ndichitoti inini ndakapinda kwamambo ini muna 2018 saka mutemo ndetase ndeiziva zvinge zvaitika inini ndiri pasi pasabhuku mukuru kunani kwandiri handiri ndakaudza sabhuku ndianouza vanhu vake kuti ona apa itaise tokwandakaendera sabhuku ndakaona pana kapunza na munyari achikinurawo hozi yake ndakatoona sabhuku vanhu vari kuti vaku zvakanzi handawa kuti tivai kuseru ndakati kwete vakutora mutemo abva nditiwe tonga kwanirere kwaunotonga ndabva ndaakumiri kurugadheni rwangu ndakaona kuti vanhu vakwira ndakati ko ndawawireka sabhuku ndamuudza akaramba saka zuro unoyo mani zvakatondishamisa kubva ndakura ndikuona vanhu vaita jorodhani mutemo imwe kubva rini muchiona mutemo chitova jorodhani apo saizvozvo ndasingazoti iye macho sabhuku wacho ndiye mukurufitochi wechechi yacho ndiye sadare. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open 2 types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only R1,500. Contact VF Accountant at +276 8682 2173 to open your account now. Ndikudai nevanhu vari kupfekawo kubackground. Ndikubatika. Vatariri veSly Media TV, nhasi uno tiri kuMount Darwen. Atisi kuuya nenyaya yakanaka, nyaya yatiunza panapa paKakeza Dam. Inyaya yevarume vaviri vakanyura mukati medhamu irori rinonzi Kakeza. Tiri kuno kuMount Darwen, pedyo nepaMount Darwen Center. Nyaya izere tichazenge tichinzwa kubva kune vakanga varipo vanosanganisira mudzimai wemushakabva akanga ari pamwechete nehama dzavo. Iye zvinezvi tine veSub Aqua vauya panapa, regai tinzwe vachitaura nemudzimai wemushakabvu. Vakapinda nawo muona pane maningiki pane zvegreen zviri pamberi pakati apo Izvo zvekuita zvokupedzisira ipapo pakutamba kutovhura zvekupedzisira pakati apa pakachena ipapo ndipo vanyorira kwakatongonyorera zviri pisi patakapinda vanzi pane munhu ane chavere ntufu here mukadzi tisatiro chitrita tipinde masi chitova munamari imi ndokwenyu kune
Utatonza tusema saka papa chidwa ruva pakati pedzire kunze iona uya ande ndo twaruva iyi porofenga ari pakati murume wangu kutanga anonzi Jafa akari kumapeto vachenda vachitotika vakutodzoka murume wangu ndopanakamona aro vane manhedi andozoona munhu kuda kwavo vakaenda vachitotiwa vakaenda vachifamba vakaenda vachitiwa vakaenda vachitiwa vari 3 vari 3 madzibaba wangu ari pakati madzibaba akadzoka murume wangu haana kudzoka nemumwe wacho madzibaba ovati pane munhu wanandibata gumbo wanandibata roko kuenda kupikinyura ndabuda ndopakaita kumonyasha afa nomira ipapa basira chapa vakumana wa information jatu jatu wasika sita Vesab Aqua shasha dzepasi pemvura vasvika vauya iye zvinezvi Vesab Aqua unit vanoshandira bandiko resupport unit vari pano sekuona kwamuri kuita iye zvinezvi vave kupinda kuti vave vanotsvaga vashakabvu vaviri vari kunzi ndo vapinda angachitaura uyu mudzimai wemumwe ari kunzi ari mukati memvura iyoyi tichange tichinzwa kuti zvinenge zvakamira sei nekudaro regerai tipe vamukana Vesab Aqua vari kupinda panapa vanhu mavhu nemarara vauya kuzoona kubva nezuro zvakanga zvakadai vanhu vakamirira kuona kuti vangaite iye zvinezvi vanhu Vesab Aqua vasvika maminitsi mashoma ndingangoti vasvika na 12:15 vakawana nguva yekuti vapfeke iye zvinezvi vave kupinda mukati wekuti vaone kuti zviri kufamba sei. Tinotarisa kuti vachatiitira basa rakanaka. Vakambotora mudzimai akanga ari pakati pechitsuwa apedza usiku hwese kuno kuMount Darwen vakamuburitsa pakati pemvura yemafashamu yakanga ichierera uyewo zvekare kubhindura pane uya akanyudza muprofita akanyudza vamwe vakadzi vaviri zvekare vakaita basa rinoshamisa vakaburitsa vakadzi vaya vakanga vawira mudhamu muya vari pasi pemvura. Nhasi uno vauya kuzopfuurira mberi nebasa ravo ravanoita. Tiri pano paSly Media TV, zita ndonzi Sylvester Tapfumanei. Regai tivape nguva change chikupai maupdates nekufamba kwenguva. Tinotenda. Vesab Aqua vari kutaura nemasigns nemudzimai wemushakabvu kuti achivaratidza kuti pavakapedzisira kuonekwa nepavakanga vakamira ndepapi pacho. Regai tirambe tichiteedzera maproceedings ari kuitika panapa tichikutaridzai mifananidzo yezviri kuitika panapa. Vanhu vakawanda, vanhu varida kumira vaone kuti zvichasvika papi nhasi uno. Mhuri yeZimbabwe tiri kusangana kuMount Darwen nenyaya inosusa yevarume vakanyura mutambo vauya kuzobatanidzwa panapa. Vesab Aqua havana kuwana tichange tichikupai uye zvizere. Vesab Aqua vapinda mukati kuti vange vachinotsvaga vanhu. Tiri kuona munhu Vesab Aqua
achibuda apa ngapinda uko atisiziva kuti pane here zvaari kuuya nazvo. Oh, all right. Ndinogadzira kashoti kekuisa paFacebook. Vesabu akwa takuudzai kuti vanoziva basa ravo. Tiri kuona zvinezvi vachibuda nemushakabvu. Mudzimai wemushakabvu ave kuabatwa abatikana mutumbi wokutanga baba wamoto mvramata mchukude parisa raro nematambudziko baba apashton challenge ndiani wenye uyu muzukuru wangu mwana wehanzvadzi yangu tinoti nematambudziko sure nyaya yekuti pashton anyura kudhemu rinonzi chizviya kukakeza nyaya yekuti Pashington anyura kukakeza yakasvika muri kupi muchiita nezuva ndiri kumazowe kubasa ndokwandakatokufonerwawo kunzi ndozvaitika kuno saka ndazotongouyawo makuseni kuno nyaya yakubatai sei? Haina kundiitira zvakanaka because ndasingatomboziva kuti akupinda chechi mukomana
ndazotongonzonda panapa kuti ndo chechi yanga akupinda. Zvirikuzanga nenguva yakadi achipinda chechi Hanzi 1 week. 1 week. Acho akanga maudzwa here chikonzero chakaita kuti vapinde mukati umo? Hapana, tambondiudza, handisati ndatomboziva kuti chii chakaitika. Ndatongomirira kutonzwa maybe kumapurisa kuti vangatitsanangurira kuti chii chakaitika, ndo vanenge vane information iri nani. Gai, alright, regai titaure nevesine hama dzimwe dziri panapa, regai mubatsire nasekuru handitika. Imi ndiani wenyu Ashayo? Ashayo munun'una wangu. Munun'una wenyu nematambudziko? Angani makore mangana kubereka? Angani 26. 26. Tiri kuona paine mudzimai panapa, vanga vane mhuri yakakura zvakadii? Angani mwana wani. Mwana wani. Yakasvika sei kwamuri yekuti Pashington anyura? Nyaya ikasvika ndiri mutown, vanakatofonerwa nzotanga ndosvaitika kutemka kesi. Inokashaika werera mvura vari kuchechi. Vanga vachiita Jordan zvinopesana zvezvezvi. Saka zvadaro kunzi vakatotiva vese vapedza kutiva vese sechechi yese. Saka pakazoita mukadzi aida kutorwa munamato wegaradziwa. Chigaradziwa maruva iyayo mutima. Saka kudaro kwakatati venzi sapakazotsvaga vakomana venzi pasaenda tora garadziya pamberi. Kusashandisa kuti kwazobatsira mubama yavo. Ndokupinda kukaita vakomana ava mumvura. Inotora garadziya iri. Pakapinda iye nomwe wake nemuprofiti. Vakapinda vari 3. Vakapinda kudaro. Vakasvika muprofiti zvakabata garadziya vari. Pakuti vachitenga vachidzoka. Vakomana vakabva vangonyura ka1 muprofiti pabuda vaenda. Kavasara mumvura. Havana kana kumbopupa kana kubibi kana kuedza kuda kusambira vana vakangonyura ka1 ngokuti nya pachambira pakabuda maningi maiti mababhozi hapana chakaitika, hapana kungonyura ka1 kana mvura ikatamba hapana chakaitika. Tinenge takanzotsanangura kana chatikanzatsanangura, asi mabete aona maitire aita neisusu hama dzake aikona kuti akasvika kaura kuna kuita zvinhu zvokuti mushamisa kuti kaona mabi angu seuita zvose ngekuita seiwo kuita sei zvekuti anogona kusvika na mubhava kana mwava wake akutanga kuti mukomana ndokwanisa nokurwisa ndokurova ndiurai chaichichichi. Saka aikana zvinhu zvokuti unosati nei mabi angu akachitanga nezvaakiita izvo ndopana kutofa achitora mashoko ane rufu mukati. Zvakatanga kuitika paane nguva yakadii? Tingati atanga kupinda chechi here kana kuti pane mweya wangu watone nguva uchingomuteerawo? Izvo hazvana tweets atanga kuita izvi. Zita remuprofita uyo harisi kuzikanwa? Hapana ati aiziva ati atisikuziva. Tinoti nematambudziko Mwari vakunyaradzei panguva yakadai. Sekuru ndimi mune vazukuru, Mwari akunyaradzei. Zvakadai tinodzidzei pazviri imi ndimi ana Sorojena? Zvakadai zvine chidzidzo chokuti uyu mukomana uyu anga achiita zvokumbomwa doro nokuputa foja dzavo. Saka kungogara munhu uchiita zvechechi zvakanaka sezvanga akiita izvi, ndachitoona kuti zvinhu zvakanaka. Nyangwe ndandisingazivi hangu kuti akupinda chechi, ndakaguma kuziva achimwa doro. Mumusha ndemunomu here muno muMount Darwen kana kuti kumusha ndekumwewo? Uyu mwana womukuwasha musha kwawo ndokwamutoko. Asi hanzvadzi yangu amai vake ndiwo muno muDarwen. Right. Zvichitarisa kuti hatisati taziva kuti mafuneral arrangements akamira sei, achavigwa kuno kuheva kuti kupinda mumvura asingagoni zvemvura wotsvaka inonzi life jacket woshandisa life jacket especially vakomana vanozvidhidhira ndiri kuona izvo vemachuba vanopinda nemachuba. Siyanai nazvo varume, upenyu hunopera. Kozoti vana mbuya nevarume vana baba vana madrips avo tinozviziva kuti nyika dziriko, maprofita ariko, hatirambi. Asi kana kugenzera kumvura uku manjuzo aya kana vamboona here. Saka muchitenda kwaini vamwe vaitupa njuzi inopa mari mambuya, vamwe ameno vekubhava vanoita zvemanjuzi yemtiti kwaheya anotikandoaita kuti titi tiwane mari tianai nazvo varume. Handizvo ndokunga ndozvandinazvo, hatitambirei kure nechi
mvura kati sikagoni kuswima kunyura iwe sikagoni kuswima yetati anyura hake pana kuti uzoparara mavangani anditi hatichanene nemvura inouraya atenda tichiri panapa pakakeza dam tina vanepura chikotora vakatomboona zvichiitika muprofita achipinda mudhamu nevanhu vazonyururwa nhasi uno nevesupport unit sub aqua department. Regai vachingamidze vatiudze kuti zvakamira sei. Zita renyu rakazara ndiani? Nebura chikotora. Batai ice cream iyoyo moramba muchitaura naye takatarisa kamera. Imimi maamuripo pakaitika nyaya iyi, mungataura kuti makasvika zvaapapi here zvekujorodhana zvachiitwa panapa? Chiitiko icho chakaitika ndichiona kuti zvokuudziwa sezvo ndinoratidza vanhu kwachira mudhemu. Ndakati nhasi uno vanhu vakuita jorodhani mudhemu. Indakabawa 1973 ndakakurira muno, ndakazvarwa muno ndakakurira muno. Saka chinhu chakaitika chakandidzimba. Ndakauya ndakati naimo ndakachedza wani mukomana wangu ari 4 kunze muprofita mukati. Ndakati chamwari yakunewe ona zvamukuita hatitenderi. Ndiri pakati pokutaura nomukomana uyu ndakauya kubayiwa pfuma apa inini bakatwa nomuprofita aitivisa vakadzi manu. Ndakati ko unibayira pakatwa unonziva here zvandiri handiri. Iye akati unonzi chitenda here. Ndakaenda kuona chitenda ndakaenda kumuona sabhuku wacho ndichitoti inini ndakapinda kwamambo ini muna 2018 saka mutemo ndetase ndeiziva zvinge zvaitika inini ndipasi pasabhuku mukuru kunani kwandiri handiri. Ndakaudza sabhuku ndianouza vanhu vake kuti onai apa itaise tokwandakaendera sabhuku ndakaona pana kapunza namunyari achikinurawo hozi yake. Ndakatoona sabhuku vanhu vari kuti wako zvakanzi handawa kuti tivai kuseru. Ndakati kwete wakutora mudhemu abva nditiwe tonga kwanirere kwaunotonga kunze kuti vakanondipa 1 paupisa wake wati 2 vanhu vaifona kubuda kusezvo ndasezva kudhara kuti iwe hapona zvaundase zvaunoita handiri. Ndauya ndakatopinda naye pachikwadi vandakaona itase vakadzi vachiri kuti vakadzi vanga rimapeti chakuti varume vanga vari 4 nomuprofita wechi5 handiri. Ndabva ndakumhiri kurugadheni rwangu ndaonati vanhu vakwira ndakati ko ndawawireka sabhuku ndamuudza akaramba akati tonga kui dhemu razi rinonzi sabhuku chitenda rinomira mabhuku mangani 4 kabade mchonganzou Zebediya chitenda. Saka dhemu rinonzi kakeza haisi village idhemu remavillage mangani indobva ndanyarara. Saka kana zvakatoita vanhu zvakutondidzimba ngokuti sabhuku ane mhosva mwanga ndio mataura ndikuti ayo anoti kanda andisipo inini anga asipo ndati mahoteni acho kapunza ari bwe ndati mahoteni acho ari vataure kuti akasvika chokwadi dai ndakasvika tirituka anga ari mhosva kapunza ana munyara ari bwera taurai zvakaitika tozotaura naye. Saka ndazodaro mandanzwa kuti vanhu vawira ndiri ndadzoka inini ndakaona mufesi wokundikumbira kuti guru akati hanawe ndokupa 1000 kaunyurire chivandakati ndopenga ndinyurire vanhu inini. Muprofita ndianga kudaro aiwa muchinda wandaitaura naye muprofita ameno anzi akatotira uyo kana sabhuku wacho aripo here pana kana aripo mutorei sabhuku anogara padhuze apa aripo here nditaure kuti hana kudaro here inini. Saka akashora inini kuti vaona basa bhuku irori remanye ndoredutese dhemu ndirani redutese andiri. Saka sabhuku akandishora. Saka sabhuku anomhosva mambo anotosunga sabhuku ari kuziva chiitiko chacho. Tichitarisa nyaya yedhamu irori rekakeza rinoyera here kana kuti itsaona yakangoitikawo zvayo? Right, ndida sezvozvo handingati rinomboyera pane ezvo vanhu vasanganisa va5 handiri
vafira mvura imo vafira mvura kuna anonzi mudhara jambo handiri airaura abva ateka nditorechi chirauro chandaniramba handiri akavatwa nemasidhavhas handiri kuti rinoyeraka handingazive nokuti vamwe vanhu vanogona vashandisa zvinhu zvavo mudhemu handiri saka vashandisa zvinhu zvavo mudhemu pamwe zvokubata izvozvo zvaita advantage asi kugara ndagara inini dhemu hariyere ezvo vanhu vakafa kobva timwe wacho opapapo anga anopfariso akafa kweta babata baiwa akafa zvokungowira wera pana zvongowira kweta babata baiwa akazongonewa kumusoro wakaita sekuti zvongowira kwete izvo kuti vanoenda kunoenda uko pakadzika panhepopa kuti uda kuenda kutora cunning nako kuti uzoprofita saka inini manje nozvawakandudza kuti iwe uchafira zvandiri inini saka naro ndinogombwe manza rakabayiwa mombe saka vakashora ini sabva avashorani vakura ngobva vatega tumbo vataridza kuti usashore munhu usashore mhumi dai vanhu vasina mbofa anza zvenyacho chii chamungadzidzisa kuvanhu vanogara munharaunda inoyi yemumount darwen marenge nenyaya yedhamu iro rinonzi Kakeza? Makatarisa henyu microphone chandikavadzidzisa inini inini pandikapinda kwamambo 2018 handiri ndakaudzwa kuti mudhemu medu mvura iyi kana mabhoro afa ndiyatenda se yatinoshandisa nekuita se nokumwa ndokuti nowachirayo kusingaite se zvingauti mvura ipinde mudhemu saka zuro unoyo manje zvakatondishamisa kubva ndakura ndikuona vanhu vaita Jorodhani mudhemu imwe kubva rini ndiona mudhemu chitova Jorodhani apo saizvozvo nasingazoti iye macho sabhuku wacho ndiye mukurufurochi wechechi yacho ndiye Sadare vanhu vakapuwa kundidzimba po ndakavaona kwete nguva dzinedzi vakadzi vakaita 12 vachitiwa akuti hanzi vakatiwa kuzasuko vanga vadaenda kutora chinhenge ndakavaona Ewa tinotenda nekutaura nesu pano paSly Media TV. Ndinodara kuti aiwa kunyange nevachaona video vachaona kuti aiwa mamusi mekutambira muKakeza. Aiwa no mamusi mekutambira asi tichitsura vana masabhuku acho ndianodheerera ona vana vasative ndakaudza sabhuku onza sanana wandini kana vanhu vapa manje zvakunzi iwe anogona handini masabhuku ngaatiraso kana munhu ataura bata vanhu vacho nguva dziripo ona tasaika vanhu mutumbimiri vana vechidiki wokuti mangwana tanchatowana zviwaniko zvinobva kwavari izvo kuti tichisara tiripo metana Sadare nhasi wesabhuku wacho hausikwanika sei kuti panzvimbo zvakuratidza kuti ngonochinangwa asi makuhwa ende munhu wacho anotaura kuti ndivakuhwa ndataura munhu sachinzwa ende sabhuku wacho tenda kuti aende kwamambo nendiriko kuti we pakafa vanhu chechi yako sei usinazoenda uko anobatwa nemhosva yake muprofita achabatwa nichi kuti muprofita kana uchipinda umu Mwari ngaakuratidze kuti patikenda panorima manze takanamata izvo iwe unongopinza vanhu iwe wakadini ndikutiwa ndochona anotaura ndaramo zvinonzi vava vari vese kasi uyo ndiye akazokwanisa kudzoka vakangonyora chiriporipocho zvinoitika kuti vari vese vamwe vanenge vakapiwa mishonga yokutemerera iyi kuti udaro utetse kuti undumura kuchechi kunomboiwa kambiyano nebakatwa kutiva handi kutiva munongoenda muri sharapu bakata anowanika kumba kwete bakata awanike kunogwe anenge achitsvage noti tsono noti spikiri ichechi here. Thank you. Maita bazi. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open 2 types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only R1,500. Contact VF Accountant at +276 868 22173 to open your account now.